pane murume anogona kupinda mumba mako muri kunzwa obva akuudza kuti short time ndine $3 opinda oona kuti iwewe mari yako iye handira kupa mari wotsveta uku utoona kutoti okay dzevamwe dzese dzawanga uchipinda nadzezi vari kutsveta futi kupi uri kutsveta uku handitika obva kuti urongwi burisa mari saka iwewe gara wakatageta kuti ndine simbere pasi pepilwa ndine banga kanimuona nokuti iye time yaanoona kubata huro agona kuuraya saka iwe anogona kungotorawo chauina chobvaira sei handa niwe unenge wakararawo saka akakumbata kakadai so fesi yake iri kwandiri anongokubhula banga kana simbi handinei nazvo bhozi handinei nokuti ini mangu motogara makarongeka yaunoda yese ndiyo yatotamba panguva iyoyo paground makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwamburwa ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Bishu Lifestyle chirongwa chatinosangana nevasikana vanotengesa muviri yavo kana kuti masex worker vamwe vanoti mathigh vendor kana kuti vamwe vanovati aya ndo mahure ndo sara vanovapa asi ndo vatenge tichikurukura navo muri Zimbabwe zvakare ndangoti chirongwa ichi ndingotara muchidimbu chirongwa ichi hatina kutanga nhasi chirongwa changa chingoripo paSly Media chakatotanga even 5 years ago or 3 years ago if I'm to say chirongwa changa chingoripo vamwe munogona kuti aiwa chirongwa chachanga rini aiwa chagara chingoripo futi zvakare muchirongwa ichochi hatikurudzire kuti muone nevanyari kani hatikurudzire kuti muone nevana vadiki vari pasi pemakore 18 years saka ndangoti ndingozvitaura zvakare ndingokuzivisai kuti vatinokurukurawo navo ava vanenge vatipa mvumo yekuti titaure navo vabudo pano tichidzidzawo zvatinodzidza tichinzwawo mararamiro mubasa ravo saka tati ichinziwo lifestyle because it's a way of life mararamiro avanoita saka muri Zimbabwe ndisingatore nguva yenyu yakawana toziva kuti vamwe wenyu makutoti Sokostina gaga tipinde munyaya tinzwe kuti nhasi paBishu Lifestyle panani pane ini ndinonzi Sokostina wandakagara nayo pano ndoda kuti usangane nemhuri Zimbabwe vanzwe kuti vari kutaura nani vari kutaura naSusan asista rebasa nonzi Ganas Susan Ganas ndorebasa rekuti Ganas rakatanga sei chii chakaitika kuti munazonzi Ganas aiwa inyaya yemashandiro nokuti ndanga ndisingavhunduki ndisingatyi kuti ndapinda nemuganazi here ndapinda nesaidi here ndapinda nemupavha here ndapinda nemunhu akaita seakarema nedumbu kana kuti ane yakarema zvinengei ongosingazita rekuzonzi Ganas nokuti ndandisingatyi ongosingazvi tiri kuno kusvika kumberi kwebhozi pane pawandudza kuti pane vanhu wataura ndatone interest yekuti vanouya here kwako kuvanavo saka ndataiwa tisati tasvika ikoko ndida kuti tizosvika asi pari zvino rega tingoti titange ndichida kuziva kuti iwewe background yako life yako uchizonoyanga yakamira sei tichizonosvika pakunotanga basa rechiBishu iri life yangu mamiriro yanga yakaitanga yakadai murume wangu wandaigara naye akati accident aiva combi driver saka akabva aita head on domboshava ndobva afira papi pasport saka inini handina kana imwe way yandaikwanisa kuti ndichengete mhuri yake yakanga andisira ndakatoona kuti hama chaidzo dzisikwanisa kuita sei ndichengeta ndikati aiwa rega ndiende kuri kuenda vamwe musingabhadhariswe zvamo nokuti ndinongopindawo zvangu pasina kunzi tenga wabvisa $10 kana utanga wabvisa $1 aiwa ifreelancer cashin kubva ndatanga kupinda paipi parodndatanga kutora mari ndomatangira handakaita wakaita zvanga zvakamira sei iwewe uchitanga kunopinda mubasa irori nokuti ndikuzwa kuti akakakusira muri mamakaita vana vangani takaita vana vatatu zvakamira sei vasikana vakomana pane mukomana 1 nevasikana 2 vasikana mukomana wana vasikana 2 alright achiita accident iwe uchiona kuti murume atofa zvakamira sei nehama dzemurume kuti kazhinji kacho paunofirwa nemurume ndopaunoona mamwe matrue colors so chimbotitsanangura zvakamira sei kuti iwewo umwe anogona kuti wakambozama here kunoti ndibatsirewo baba mukura kuti tete kana kuti ndiani usati wazosvika ndakazama kuhama dzese ende pahama dzese vana tete chevo kana vana bamunini vari kunze kwenyika vakataura kuti mumwe nemwe ngaonera nemhuri yani yake nekuti isu tine mhuri yedu saka imi maiguru kana muchiita zvamuri kuita itai sei itai zvekuti mukwanise kubatsirawo nevana venyu saka ndakaona kuti handina wei kana vamwe nechecho vangu vasingatondidi ndikatoona kuti handinawo ndokwanisa kuudza kati rega ndipinde zvangu kakapandima apa vana iva nemakore mangani pakunopinda pandima wokutanga anga nemakore 12 anoteera wacho anga ine 10 anopedzisira wacho anga ine 6 alright izvi zvakaitika gore ripi zvakaitika 2012
2020 alright ndokushayika kwakaita tuti Mwari akunyaradze azorore murugare tichidzoka panyaya yedu yanhasi sakura kuti 2020 murume achingoshayika iwe ndokunotanga kunopinda mabasa ere murume ndakambochovhawo zvokusvika 2021 onda ndichine pini angoshine pini ndichine pini yekuti ndaigona kushingirirawo kuhama asi ndakatoona kuti hakusina ende handina way ende hakusina kwandototaura kana kuhama dzangu vanokutaura kuti zvionere kozi mhuri yani yako ehe zvakaoma ndakazotanga 2021 yes alright aiwa tanzwa yedu kuti zvakatanga sei ngatichinopinda munyaya yanhasi bishuku kwakunopinda musi wacho uchitanga kupinda zvanga zvakamira sei musi wokutanga kupinda ndaimbotya nokuti ndaigara muri mutara mota ndikandivheneka ndaimbotizawo asi ndakazotoona kuti aiwaka ndikatotiza ndikutotiza mari dzacho ndomhene dzacho kaidzi musi wokutanga zveshuwa ndakaputa mbanje kuti ndishinge ndakaputa mbanje zveshuwa ndakashinga kusvika ndatosvika kumisa mota ndega kuti ndiri kuda kuti mupinde mumba mangu ndokushinga wandakatanga kuita chiganazi chakunyatsouya checha chakachanyatsondipinda manje ndokuti nandaita sei angorwa mbanje ndarwa mbanje alright apa iwo zvekurwa mbanje wangozvidzidziswa nani nekuti uradzako kuti wanga wakatozvigarira mumba mako ke ndakazvigarira mumba asi ndakatodzidziswawo neyo panext vakanga vachitozviitawo but vaenda mumabawa ine panguva yena ndisati ndaziva bawa ndasati ndaziva bawa ndaingonzwa chinzi murodhi mubrewster saka ini ndaigara imba ipai yemutara kuti ndizobuda mundienda kubrewster zvasingaite sei zvisingaiti ndaityirawo imba yangu saka ndaimira mutara chemumain tara munopinda nemakombi mota diki saka yaiva sarura ude manje kuti ndomisa kombi here kana kuti ndomisa mota diki vane dumbo here kana kuti vasina goodness sarira ude ichiuya so ndakuchuza kuti veitava avayo ndiri kuvada mudheni ava uri kuvada mudheni wazotanga waramba mbanje dzako zvanga zvakamira sei pandakaramba mbanje zveshuwaka ndakambotora keshi nokuti ndanga ndisina nyadzi alright ndaitongotochaja kuti baba mapinda mumba mangu ka magumbezi ndangu motongosiyawo kana 5 kana 10 pamazuva iwayo yaiva mari yairema 2021 yairema 2021 zveshuwa baba siyai 10 ende vachipindawo zveshuwa vaitonatsoona kuti zveshuwa 10 yakakodzera pachimama yakakodzera wakawaridza aiwa ndakawaridza ndakadhiresa kakuti vana baba vavachiveka pane pamba kuti munhu anopinda ka tasati mai ava 10 yaenderana navo $2 ndinoenderana navo saka iwewe ukangokushongedza mumba mako baba vanosiya mari vanodusa vanosiya kana yebreakfast che vanosiya vanenge kusiya breakfast vanenge vari vanaiti here kana vanenge vari vanaiti kava ava takutotora vematumbu venaiti ava vematumbu vemashoti time avo ndovemakombi kavanenge vachida unopaka uko vatinei ava ungochajai kungoti vangorovaka sini vodi zvo unopaka uenda kumba zvakumba kwavo asi vematumbu vematumbu taitotaura naiti urova naiti naiti yako yaita mari naiti yangu mazuva yanga iri $10 alright night yanga ine mahours here kana kungoti yanga iri yekuti inini kana kuri kunzi night ukanditora kuma10 11 ukarovawo kana ka3 bo baba umwana tichitanga kupinda ka nepakati ka makunobuda paya morova zvenyu moita sei ganas alright experience yako yanga yakamira sei iwewe uchizosangana nekuti apa wanga wakugona ndiunyatsoudza zuva raunoti hairi zuva iri ndakazosangana neakandipedzera zvanga zvakamira sei zuva randakasangana neakandipedzera ka ndakasangana navamwe baba vaitaura kuti ndiri moskeni mamoskeni anokwiza mama iva vakandi ndakadzova mama ivavo zvisho vakasiya havo kesha asi ndakasana ndikaita 3 days ndisingagona kugeza augezi haukotami musana cheche unorira kuti ndikati baba mwana maita apa ungari short one ndikavajaja umumuka ati vanopedzera vatu vanauto vakapedza asi mari yavo vakadii zvavo vakazotowedzera futi pamusoro pazo kuti aiwanewo zvaunogona kutambawo chii bosi papo ndaitamba waitamba chii chikapa unofana kungotamba kumunhu akuitira naiti akakupa kechi yakawanda mangwana adzoke ka anofana kudzoka kamunhu anofana kudzoka achingotambigwi munhu wese wese aiwa chitambi shotema ndotambire chii kumbadai mbozorongoita uchienda ka kumbadai
ndinokona kutenda paapu chapo uri pamusoro bosi short time kai kwenda paWhatsApp WhatsApp kana kutoridza music yaKlati yekuza music yaKlati painoperera ndobva ndakudzikisa dzakwana 3 minutes 45 minutes baba zvino ukazoita mistake wakaridza yemacheso damba refu aiwa damba refu zvaiwaridza yaKlati bosi Klati ye 5 minutes zvichienda kumberi 3 minutes 30 seconds ndobva ndakudzikisa nai madam kuti dzakwana sasa song yaKlati ndo time yangu ndokuti ndakazodziganaza vese vakazotora kazodziganaza alright ganazi ndikunzwa kuti mutaura kuti makanzi ganazi but pakunzi ganazi aringouya pane musi wakadefenda ndiudze musi woyo zvakaitika pakapaka mota pamba kombi yanga ine driver na conductor vese vaiti vamwe mushonga womusana handiti Congo dust zvikanzi tiri kukuda iwewe saka pana madhamu andaigara nawo munext one ndakatanga pinda nadriver haana kunta time zvikanzi wandidzvanyirira ndobva buda ndobvaenda kukombi kondakita ndobva apinda kondakita ndichipedza naye futi zvikanzi wandidzvanyirira saka madhamu avaita sei vaizvinzwa wandidzvanyirira tora mari mahara handiti vakomana vaiva ndobva vada kundirwisa vari vangani vari tobva ndobata misoro yavo bva ndavaidhanisa vandadzura makimo tabva ndapinda nawo mumba tikati kusvika ndapedza mashoti time hangu ese ndizokupai makimo enda ndopakabvira zita rekuti chi gunners because vese ndakatanga ndapedza navo andakatanga ndarova navo pamasimba futi kubva ndakukurirai futi zvese ndaitoda zvese munoda zvese sini rako nemari yako nesimba rako iwewe rekuti unogona kurova here unomira here kaunoita sei iwewe ganazi bo here hamuna mangoromera here ganazi taurai chokwadi aiwa handizozivi zvangu vabereki vangu asi kuti kana zvangosvikawo pakuti pane murume anogona kupinda mumba mako muri kunzwa obva akuudza kuti short time ndine $3 opinda oona kuti iwewe mari yako iye handira kupa mari wotsveta uku utoona kutoti okay dzevamwe dzese dzawanga uchipinda nadzo vari kutsveta futi kupi urikutsveta uku handitika obva kuti urongwi burisa mari saka iwewe katagedhigara wakatageta kuti ndine simbere pasi pepili kwani ndine banga kanimuona nokuti iye time yanoona kubata huro agona kuuraya saka iwe unogona kungotorawo chauina chobvaita sei handaniwe nenge wakararawo saka akakumbata kakadai so fesi yake iri kwandiri anongokubhula banga kana simbi handinei nazvo bosi handinei nokuti ini mangu motogara makarongeka yaunoda yese ndiyo yatotamba panguva iyoyo paground panguva iyoyo yes aiwa totamba zvese unoda totamba bosi ndo basa rachoka ukanditorera ndashanda kuvana vangu vanodyei ndizvozvo vanodyei wanditorera iwe une mhuri yako indine mhuri yangu kutoenda parodhika kureva kuti ndiri kutoita sei ndiri kutambudzika uda kuti vana vaende kuchikoro iwe wonditorera aiwa kwete hazvidi tira kumbodzoka kumashuruko nekuti ndiri kunzwa pane pawati handizivi vabereki vangu kuti kana ndine mangoromera kana kuti chii iwewo uchimbokurawo upenyu hwako ganazi uchinosvika wanga ungori upenyu hwakamira sei upenyu hwangu kubva ndiri kuchikoro ndainge uri munhu uya aifarira ake fight zvechikoro izvi zvesho zvavo zviri kure nenizvi changu kwainge uri kutakura lanchi ndichienda ndichiperekedzawo vamwe asi zveshuwaka mwari anongozopindurawo unongozowanawo tundyere toita tokuti unonge wakuziva kuti apa panoda kufamba pakadai zvoupenyu handiti saka inini manje ndakangokura ndiri munhu iwa kungoti ndichakubata ford chachaya chakubata iwe nakumaka kusura mangona ndinewe iwewe ndozvandaingoriwo izvozvozvo saka kuda ndopa zvakabvira handichazivi wasa wakangokura uri munhu ndakakura ndichingori munhuwo zveshwa zita kuti ganazi raindida zvokuti de kuri kunzi chikoro ndaenda kusoja ndaitohudawo toda kutokubvunza kuti hauna umboda kuzama here kuti umbozviendesa kuchisoja usati waenda zvako kupinda murodhi ndaida kuzvizama asi kuti nenyaya problem yemwoyo neasima training yechisoja ndakanzi handikwanisi kuita sei wakatombozama kuenda ndakatombozama asi vakati asima nemwoyo wako hazviita sei hazvipindirani alright tichida kudzoka munyaya yedu takanonangana panyaya yekuti raising vana uri single mother zvakamira sei zvakaoma sei kuti alright umwe ari kureisa achiti ndi kureisa ndichitengesa madomasi asi iwe uri kureisa uchitoti vana vacho unowasiya uchinoita chibasa ichi vana zveshuwa handidi kunyepa vana vangu ine nditogara navo mu one room yakadai so
Saka ndototaimira kuti mukomana kana achinge ati nzve. Inini vasikana ndotovatora ndotomboisa ku next door. Kuti vasikana chimbonogarai munotandara muchiona TV kupi next door mai vambotsvaga chi vambotsvaga mari sondorwadza. Ende sondorwadza. Zvokuti ndotodemba kuti dekuti baba vacho varipo. Pana aindijegao. Yes. Maybe aindijegao. But baba wakafira pachi passport. So ndotonzwa tsitsi ndichibudisa vana vangu vese vachiti mama takuenda. Right. Kura kuti vana vako vanosivawo. Vanotoziva vari vasikana asi mukomana asati akuziva. Mukomana asati. Nokuti ndototaimirawo paanoenda kubasa. Zuva rasingadzoke. Nditi ndoendawo parodi. Ndotsvagawo chi? Mutsvaga. Alright. Vana vako vanombosangana here nemashoko ekuti mwana anogona kunwa mwari munharaunda chaiva chii vanotoziva wotuka mwana kuti tsake mwana uri chii ende vanototukwa. Zvinokuita sei? Zvinondibata. Zvinotondibata nokuti vana vangu vanotogara vachingototukwa. Ndichiti vana vangu ndobasa rani ramai venyu. Siyanai nazvo. Hamuna kubva kumusha kwani kwevanhu ava. Imi muzee life yemubamani menyu. Simple. Simple. Vana vakura sei? Mukomana wakutanga ane 20. Ane 20. Musikana ane 18. Wokupedzisira ane 13. Ane 13. Kura kuti vana uri kugara navo mumba mumwe chete. Mumwe chete. Zvakaoma. Ende zvakaoma. Alright. Saka iwo paipe paanenge aenda kubasa unenge uchizomborarama aripo unozorarama sei manje nekuti hausi kukwanisa kuti uende kunotsvaga kuvariritira. Une zvimwe zvaunozomboti nombebi ndombotsvaga zvimwe zvekuita. Hapana chandokwanisa kuita asi kuti mwana paanozodzokawo kubva kubasa handiti sezvo achiita zvokukondakita anogona kusvika kuti mama wavo $5 ndoyandawana ndoyedhei ratozosipenda iye aripo. Mangwana paanobuda achienda mai vakuenda papi pandima bhosi atondipa $5 yapera. Yatopera reject one day. Alright. Bhosi dzimwe nguva togona kutotenga matsaona aya kuti hovhu itsaona mafuta itsaona soti itsaona. Gasi racho unofilisa kana kuti re10 kana kuti re50 cents. Rotogona kubikisa one day robva raita sei? Robva rapera. Zvakaoma zvishua. Shungu dzako ndiri kudzinzwa shamwari yangu. Alright. Rekachimbobva ikoko kuti chaudzoka zvakare. Tira kumbodzoka futi kubasa kwedu kuchiganazi-ganazuka. Ndoda kumbondaona kuti misodzi yakunyanya kuya. Tinenge tichikurukura futi tichimboseka. Tichida futi kuwana dzidziso munyaya yedu. Ndoda kunzwisisa kuti tinoona kuti kazhinji varume iwo zvako akafa. Asi kune vamwe varume vari kutosiya mhuri dzavo. Vachitosiya vana vachitambura imi vana mai muchizoenda parodi. Chiko chiri kumbonyatsa kukonzeresa kuti murume anotosvika pakudaona zviri nani kuti achengete mwana asiri wake. Zvinoitika kuvarume vaivai vanosiya mhuri uko vachienda kuvasikana handiti ndezvokuti dzimwe namba vamwe vakadzi ava vari rafu. Vamwe vakadzi ava havadi bondi nemarume vapi vavo. Everyday mai vanenge vachiti ndakaneta ndasura ndichiita washeni. Vanouya kwatiri isusu ana sisi hatinete. Chiro ndikasukura ndichiita taramba. Chiro ndikawacha zvinenge chiro ndikaita basa rinenge. Kana mukauya papa ndokutambira nemufaro. Nekuti ndo basa rani rangu totonyaradza vana baba vari kunzo. Handiti vanouya vatundiudza kana problem kuti una madhama ari kumba kwangu. Vana kana pfungwa. Everyday ndakaneta. Everyday ndakaneta ini mari yangu ndinayo. Kukanaka neta ndichiita sei? Vamwe ndeve kunyepera. Vamwe vachinonoka achitogidhiyanzawo kunzo patinoitiswa nawo mwarume. Alright. Kura kuti vakadzi vari kutoita. Mafambiro atinoita isusu. Unofamba kana usiku ante chikona iyi. Togona kusangana namai kuti maswera sei. Atoona here bvanzi ganasi mangwana ivo. Vana po vavhara muromo. Tozonzwa kuti varume vavo ivavo vachi ivavo. Vachazoya futi kuna ganasi. Ende inde povhara muromo newewewe. Yababa futi ndatora futi. Uri kudya kwese? Ndiri kudya kwese kuna mama nababa. Baba uri kudya futi? Mama ndatora, mama ndatora. Nefu kuna mama ndakutorera 5 bosi ndakutema ibosi ichazodura. Kuna baba ndatora pondo. Usadaro. Usadaro. Aiwa usadaro. Aiwa usadaro. Aiwa usadaro.
Aiwa, kuseka zvedu. Uchidya kwese. Ndodya kwese. Au misi. Ngune kunyimo kwese ndikuinda. Uchirowa? Yeah, bosa sangana antadhuma na usiku mchizuri mai bishop. Mai mfundisi, mai mdikoni. Asi ndasangana nemimwe namwe baba. Goodness. Yapano. Ene ndakastedhero yangu mari. Sedekits. Yeah. Ndzika rasishimari. Ndapo anokuda mari ndo ndokupa ponda rovara aibude. Handozviparidza, ndotoparidza. Tsawa ku 5 ndovere ndipe. Baba kuma time vari kuya futi. Madam anda vamomba. Yava kutoya kuna Ganazika bozi. Ganazi ari parodi. Adarova futi baba. Apa kazhinji kacho twanzwa nyedze kunzi vakadzi vanonga vachienda kumaona achipre. Heka. Ndokwa munozosangana ka. Ndokotosangana. Ndokwa munosangana. Tiripo pabasa pako apa. Chimbotudza experience. Varume vakasiyana. Kune vanosikwa vane hombe. Kune vanosekwa nevane diki. Iwo kubasa koko kwaunoti iyi ndo inondifamba iyi. Chinhu chakamira sei? Inondifamba inini ka. Ndinongodawo inenge yakati dhafukei baba. Inokwana panzvimbo. Iya. Kwete ngokuti ukati vakati shota. Ukachakoti kaenda kupi? Kwete. Unongodawo inongokwana kuti mpi. Aiwa iwe bo. Kwete kune vanenge dzinenge dzika. Inorwadza inokobora mama. Inozosara uchiti chibereko changa. Mwana imari zvayo. Uchibuda mumbochudza vamwe vako ndokosvika pavari nekupfugama kudai. Kuti masakana nedzipiko kuti yakakomba mama. Ndasangana yaiti. But inenge yakaita straight zvayakanyatsoringana. Aiwa unoti unobuda uchidzvawo pane vamwe kuti aiwa ini zvangu zvaita mama ini chinondikanaona nei. Zveko zvinenge zvaita. Zvino riripo here zuva Ganasi ramunoti zvanga zviri zvebasa asi Sokostina pakafambwa ipapo. Rinenge riripo zuva riripo zveshuwa. Zvokuti ava vanofamba zveshuwa ava. Vanofamba zveshuwa asi unongoziva kuti mari yako iri kuita sei iri kupinda mukambani. Haungofambwika zvokuti ndakuti $2 zika. Ubva ungondifamba zvokundirima zvokudaro. Aiwa kwete. Azviti. Uzondirimi zvokudaroka. $2 zviya zvikapera ndambokudza paya. Kuti song yekleti yei. Ndowedzera nyange uchifamba zvinenge ipapo mwana. Unongo chimwe. Ndeichotosati yapera baba mwana. Wedzera kaimwe pondo. Uchiplaya kleti. Ndichiplaya ichipera futi. Yapera ka. Song. Ndipeka imwe pondo. Ndosara $8 panopedzana zoti. Ini ndiite futa ndiye futi mbruta. Ndiye mbruta. Anduye kuchendeita chii kuti matonyenga chiendai. Chenje. Budai muende. Hausinei nazvo. Sikai wane maregulary. Kana zaunoziva kuti kwazvinezva patouchline ina handiaendi Sokostina. Yene ndakangogara ichipinda foni. Yes. Ndine time. Yekuti kana kukanaya. Sanezuru. Kwainaya. Ndiudze. Aiwa ndaishandisa iyi. Kona sindeipiko hatisi parodi manyai baba umwana makapfeka hovhorosi kana kuti inzireni koti yaya uyai ndiri padheni unotonyengerera ka waraiti plus unenge une bhesi manyai baba umwana unonzi uri padheni ndiri padheni achingobuda ndaane mumwe hello shamwari kuri kudzidzisa kuri kunaya shamwari uya kudheni kwangu ndokona kubuda andobuda kuenda kana kuri kwako iwewe andokuchaja alright zvakasiyana sei maprice maprice akasiyana kuti ukauya kwangu inini short time ndokuona kuti $1 kana $2 handiti ka but ndikauya kwako kuri risk handizivi kuti kuna madambosi here kana kuti une girlfriend here ichazonoka anytime handiti ka ndokuona uchaja kana 4 times 2 saka $2 zvinokusevha here kana pa wazosanganawo nerimwe ziganazi zigirlfriend kwazvazosanganawo nerimwe nemangoromero ukasangana nemunhu ndedziri kutaura nasivakadzi alright kune mukadzi wemunhu yezi zvinonzwisika mukadzi wake zvinoita sei zvinonzwisisika kwete girlfriend aiwa tiri nhunzi mama tasangana kapai patsvina ngatitongoita iripo inini kana ndabuda imi pindai alright haikunoda ndiro hatiroerani zvakanorova supu yese makunorova muto uya uya une maouya pindai supu yese ndatora imuchipindai ndimuchakwizwa manje ivi ndimuchakwizwa pozi kutaurirani supu ndaenda nayo imi michiita sei chipindai muchinyatsokwizwa mama second chance baba ukaona wakakurova kekutanga
Yai, vanokurumbidza. Kachitu. Zvaenduka. Kana kirati hashandi pakada. Pane ndo pakuda ana macheso nana madzibaba. Na Dorcas Moyo anoraswa ugwero. 12 minutes. Tingapedza nguva tichiseka nyaya dzakwadzipera. Ngatidzoke munyaya yedu. Iwewe ndikada kuziva kuti vamwe vakadzi andi vanoita mubvunzo mucomment section. Andika apa tada kumbopinda pakudzidzisana. Andi vamwe vakadzi vanoti imi vana marwei munochinjanisa kubva January kusvika December. Asi hamudhambe. Isu ungobereka mwana 1. Zvaendwa. Toita seiko naiganazi. Ndirambe ndiri intact semiso. Maberekerwo ako akasiyana maberekerwo angu ini nako akaita sei. Isusu edu nyama dzedu takaberekwa dzakashinga. Kana une bhonzo rechirume. Kana une bhonzo rechirume ka. Baba nyangu achitobuda izvozvo pachipinda vamwe baba. Havazvinzi kuti pabuda vamwe baba. Andiri muri kuona. Udziti vamwewo kuti anzi zuni kana wane nhumbu mwando wenzou. Yewe chizodai. Nzou yagara yakavhurika kare. Saka mwando wenzou ukakwadhamba. Handiti kutorasika. Kungoramba kwakaita sei. Baba vakapinde zvakuita kunge watozvara kudhara. Panozotevera vamwe yangu jubvu ndosaka uchizoona vamwe vakadzi vachinzi ava septic tank mvura dzega idzo refill yapinda bharero rapinda mugomo wemvura zvinobuda saka isusu nyama dzakashinga. Alright, mune nyama dzakashinga asi ndoziva kuti pane zvinoitwa. Ndozvanda kuti umbotitaurira kuti todi ndakamwa. Alright, ndakamwa ganazi nzou yaya ndakamwa ndochidii manje patasvika. Muri kuona vakadzi vane problem 1. Ukamuudza mumwe munhu anokuudza kuti wazondiudza izvozvo sei. Andikunzwa mukadzi zviri nyore kungoti unogona kutora lemon mukusini. Anditika kana kuti wakunorara wotora lemon rako woisa pajira. Andikunzwa kana Vicks womona chitende chako woita sei wopfeka. Unenge uchiziva kuti hapana baba vandiri kurara navo nhasi. Handiti mangwana makuseni uchigeza unotonzwa kuti right pane zvachinja. Chero uchigeza wega unotonzwa kuti haya zvachinja zvokutoti kana baba vanenge uchifada panguva iyo unotovatsvaka kuti baba vari kupikwa nditokonyewo wedway vari piko ende vachitopinda unoziva kuti zvakadzora tete ganas tikudzoka kupati 2. Toita sei amuri Zimbabwe sekutaura ndamboti ndatinoti pano unogona kuti wana zvaunodzidza matonzwa zvitaurwa pano kuti aiwa vakadzika ukatotsvaga lemon rako zvinoita tichosvika zvedu kunopera kwechirongwa chedu. Iwewe tanzwa zvese zvawaita kupinda kwawakaita kurarama kwauri kuita zvauri kusangana nazvo ndizvo. Iwewe tida kusvika kuretirement uko iwe zvese zvazopera izvi. Bozi pane pazvichapera pane patichasvika kumaperiferi kupesira kuya takunodai uri kutasira kuti uchange uchiraramawo sei zvese zvazopera izvi. Une kana retirement plan here kuti hai ndiri kufunga hangu kudai. Inini shungu dzangu dziripo pakuti ndakwanisa kana kuhodha ndichizvitengeserawo. Handiti nekuti ezvino ndichiri kunzi ganazika ndichasvika pakunzi gomanyama. Handiti nekunyaya yekuti ndaita sei ndachembera hapana murume achazouya ndichidonzva kudai ndakasarawo kumashure achiti handikuda short time handikuda night musana wenongosaiti usho. Saka ndikangowanawo hangu kuti ndabatsirikana kuti ndasevhawo kuti musika kana kuenda kunotengesa ndichibudawo zvangu zviri nani. Alright. Shungu dzako unodako kutengesa chete kana kuita sei nekuti kare kangu ndichine murume ndabereka bhegi ndichienda kunotengesa chibuda kunzwe kunotengesa ndichitobva kuBedbridge Mozambique ndakaenda kusvika unoona Bhinga kwese uko ndaienda asi kufa kwakaita murume manje ndandisina kana pekutangira papasina pekutangira. Alright, saka ungodako kuti utengese izvi zvako. Ndoda kutengesa hangu zvokuti kuchembera kukuru kuuya makore ari kuita sei ari kufamba. Pane pawataura nawo yemagariro nevana handizivi kuti iwe uri kuda here kuramba uchigara magariro ayo vana vama 18 mukomana inyaya yenhamo yekushayawo zvangu kuti mwana wangu wokuti aloje ega ari kuti mama wangu nenhamo yavo sezvo asina baba
kuti aende kure neni azviite sei azvisikuita kuti titsvage 2 rooms kuti iyo room iyi room azobhadhara 2 rooms ari 1 kana kuti indisisu 2 azviite sei azvisikuita kuda kuti mari dzacho hadzisi kutokwanisa ende hadzisi kutombobhalanza tosikana mbotaura paya kuti tiri kutotenga matsaona handikwanisi kupinda muna zimunhu tinotenga 10 kg ndikatenga 10 kg kogasi komuriwo komafuta icho chifuta chokuti chinosvinirwa mupurasitiki ichi zvochamunotenga ndototenga ichocho ndo mari yacho ndoinenge ichikwana zvenguva iyo inenge ichikwana zvenguva iyoyo mangwana ndotsvaga futi chi utotsvaga apa womirira futi kuti mukomana aende kubasa kumakombi kwake ikoko aiwa tambokurukura handizivi kuti une mashoko ekupedzisira here pane amboti chete ganasi munogona futi kumbopinda muofisi iyoyo ekungodzidzisawo nezvimwe zvamungada kungotaurira mhuri yezimbabwe tichisvika pakunopendera chirongwa chedu ndoda kungotaurawo kuti kuna vanokwanisa kundibatsirawo zvavo vanokwanisa kundibatsira nenyaya yekuti matambudziko aya kuita kwatiri kuita sandikuda inyaya yekutambudzika ende isusu makuriro atakaita totoziva kuti vahama dzedu chedzi chaidzoka hadzitodi kuti utichengeta saka iwewo kana uri mukadzi shinga semukadzi mira semukadzi kana uri mukadzi ka shinga mai nababa ngazve pauri urwani ndingotaura kumhuri yezimbabwe kuti zveshuwa harisi dambudziko redu chete kuna vanototambura vakawanda asi tichongoti sevakadzi ngatiite sei ngatishinge ndida ngokubvunza mubvunzo ndomubvunzo wekupedzisira asi unonakidza sorry pauro pangu pari kuita pachivhara tiri kuda kusvika pekupedzisira bati mubvunzo unonakidzwa iwe wakambozvifambira here kunga yokumasowe kana kuna nasekuru kuti ini sei ndine mangoromero ekuda kurwaya ndezvipo zvawakambosangana nazvo ndakazvifambira wakataura kuti ramba uchiuya asi ini ndikaendobvisa mangoromero aya ndinorohwa kandojairirwa uda kuramba une mangoromero ndofana kugara ndiinawo ukutomada ndomada ndichazomaramba hangu pamberi apo nekuti izvezvi panguva yedzinodzi akatoenda ndatoidzenga ka wadzenga vanongozouya kuti ndine 50 cents saka tokutsvagira here kubhokisi enu tokutsvagira here uende hakunoita kubhokisi enu ona manyuchuku ndoda mabhutsu nechivhurawo v1 unopinda ndinokutenda shamwari nemukana wandipa kuti tikurukure tichidzidzo zvatadzidza uchititaurirawo nezvakurusangana nazvo tinongoshira kuti kune vari kuonawo evanzwa shungu dzako dzekuti aiwa kana magariro acho nevana haana kunaka uri kuti unoda kutengesawo hauna kupinda uchiita sei uchida rega ndidzoke kwamuri mhuri yezimbabwe ndivo ganas vatanga tichikurukura navo manzwa nhoroondo yavo kuti vakapinda sei mukati mebasa iri zvakare vataura kuti ivo vanongoshuvirawo kuti kana kune vanodawo kubatsira ganaza vaonawo pekutangira vakwanise kutengesa hakusi kuda kwavo asi neya kuti hanzi upenyu unenge wasvika pekuti unenge uchivarwadza vozongopedzisira vaenda ikoko rega ndikutende mhuri yezimbabwe nokuona chirongwa ichochi bishu lifestyle rega ndikudzokeredza ndichiti hatisaone chirongwa ichochi nevanyarikana kana kuona chirongwa ichi nevana vadiki until we meet and next time don't forget to like, follow and subscribe uye zvakare kana muchida kuti ini Sokostina kune dzimwewo nyaya dzamunoda kuti ndisvike ndichitawo kana kuti kunzvimbo kwamuri ikoko kune vanodawo vasikana chaivo vanoona kuti aiwa ini Sokostina ndine nyaya yangu ndoda kuya pano vanhu vambonzwawo kuti ndakapinda sei muchibasa iri namba ndidzodzo dziripo paskirini munongotibata chisarai zvenyu zvakanaka ndini wenyu Sokostina.